tinotenda mwari mangwanani ano vana vamwari nekusangana zvakare mangwanani ano pakushumirwa kweevhangeri mumanhepfenyuro nemumadande mutande akasiyana siyana. Ndinokugamuchirai nokukuremekedzai mose nekukudzwa kwedu munzvimbo dzakasiyana siyana kwatiri. Samazuva ose ndini Pastor David Kapofu, shumiri weevhangeri ndiri kuAFM kuWaterfalls. Tinosangana panguva ino yekugoverana evhangeri, shoko ramwari. Mangwanani ano ndinoda kutaura pamusoro penyaya ndichataura kubva parugwaro rwatichaverenga. Rugwaro tiverenge kubva kubhuku, chaverenga bhuku mbiri. Bhuku yekutanga ndimapisarema, bhuku yechipiri tichaverenga kubhuku yamuparidzi. Mapisarema chapter 90 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 3. Ishe makanga muri ugaro hwedu pamarudzi namarudzi, makomo asati azvarwa, musati matongosika nyika nevhu, kubva pakusingaperi kusvikira pakusingaperi, imi muri Mwari. Munodzosera munhu kuguruva muchiti dzokai vana vavanhu. Muparidzi chapter 11 pavhesi ya 8. Zviro kwazvo kana munhu akararama makore mazhinji ngaafarire ose, asi ngaarangarire mazuva erima kuti achava mazhinji. Zvose zvinozouya hazvina maturo. Chapter 12 yacho vhesi ya 1 inobva yati, rangarirawo musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika, namakore asati avapo, panguva yauchazoti handifariri izvozvo. Ndinoda kugoverana nemi vadikani shoko ramwari mangwanani ano pamusoro weshoko wandapa unoti, usakanganwe kurangarira chinokosha. Usakanganwe kurangarira chinokosha. Mukati meupenyu hunogara vanhu, mukati menyika inogara vanhu, vanhu vane zvinhu zvinoreva chinhu mukati meupenyu hwavo. Vanhu vane zvinhu zvinoakoshera mukati meupenyu hwavo. Munhu chinhu chaanokoshesa anogara achichitsvaka. Chinhu chaanokoshesa anogara achichichengetedza. Chinhu chaanokoshesa anochishandira. Unoona varume navakadzi munyika yedu yeZimbabwe vanokwira nekudzika rungwanani vamwe kunyange napakati pousiku. Kavabvunza unowanzwa vachi, ndiri kushandira vana vangu, ndiri kugadzira nhaka yemhuri yangu, ndiri kugadzira chino nechino. Zviri kuitirwei? Zvose zviri kuitirwa nokuti vana vanokosha, pfuma yavo inokosha, upenyu hwake munhu hunokosha. Kureva kuti chinhu chinokosha chinofanira kurangarirwa. Asi ndauya pano mangwanani ano nekuti ndakati ndatarisawo kunyika yeyo kwedu, ndakaona kune hama, kune vakomana, kune vasikana, kuna ana amai, kuna vana baba vari kutaridza sekunge vaakupota vachikanganwa chinokosha. Chinokosha chimufundisi, tiudzei pazvinhu zvose chinokosha pamunhu, mweya wake. Pazvinhu zvose chinokosha pamunhu, ukama neakamusika. Pazvinhu zvose chinokosha pamunhu, chinhu chinonzi ramangwana. Vanhu vakarivara kutadza kuziva nekukanganwa chinhu chinonzi ramangwana, vakanganwa chinokosha. Rega nditaure mangwanani ano kuti shoko ramwari rinoti denga nenyika zvinopfuura. Zvatiri zvisavanhu hazvigari, zvatiri zvino hazvigari. Hama dzangu dzekuhwisiri, vabvuwi vakandimbira rwiyo rwandinoda rwavakati panyika pano itemporary home, permanent home iri kudenga. Ndiyo yatabva taverenga parugwaro rwamapisarema
rwakanyorwa nemuprofita Mozisi. Mozisi anonyora achiti, imimi Mwari ndimakanga muri ugaro hwedu. Kureva kuti kunonzi kumba kwedu hakusi kuborodel, hakusi kwagutu, hakusi kuSouth Africa, hakusi kuLondon. Chero tikavaka imba dzinodhura, chero tikarara mibhedha inoera. Zvese izvozvo rega ndikuudze mangwanani anhu kuti zvese izvozvo hausi musha. Kune nziyo inoimbwa inonzi nzvimbo yakanaka, musha waJehovha, denga ramatenga. Vanoimba vane pavanoti panotadzikira matende panyika, hausiri musha. Musha wedu tinawo kudenga. Ndopanzi nebhuku yamapisaremu, imimi Mwari makanga muri ugaro hwedu. Nyika isati yavapo, makomo asati yavapo, kureva kuti inini newe kwatinobva nekunobva amai vako nababa vako, namai vangu nababa vangu, kwakabva vana sekuru vedu, kwakabva madzitateguru edu, nesuo ndokwatakabva. Tese takabva muruoko rwaMwari, nekuti shoko raMwari ratiburitsira kudaro. Ndizvo ndauya mangwanani anhu, shoko randiinaro nderekuti hanganwa dai dzaregedzwawo kubata vanhu vekwedu. Nyika ine zvinofadza, nyika ine zvinonakidza, nyika ine zvinovaraidza, asi mukunakidza kwayo, asi mukufamba kwayo, asi mukunaka kwayo, ndine shoko raiswa naShe kuti nditaure mukati meupenyu hwako, kuti usakanganwa kurangarira chinokosha. Chinokosha chiichi chamauya nacho? Ndomubvunzo waunogona kubvunza zvakare. Chinokosha chandauya nacho ndechekuti unodiwa kumusha. Hatidi vanorasika kumusha, hatidi vanopotsa kwekuzodzokera. Ndakamboparidza pane imwe nzvimbo rugwaro irworwu ndikapfuura neparwuri, ndikataura ndikati inini panyika panapa patiri kunonzi kumahumbwe kana kuti kunonzi kusango. Ndakataura ini ndikapa mufananidzo unoenderana newokuti hama dzedu vamwe vari kunze kwenyika, vari kumadiaspora kwakati kuuyawo, vari ikoko. Munhu anenge ari kuLondon, munhu ari kuAmerica, munhu ari kuJohannesburg, munhu ari kuchimoyo kuMozambique, akafona kumba achiti ndoda kutaura nambuya nasekuru vabereki vakamubereka. Unonzwa vachitaura kuti kwaziwa mwanangu kwakadii kusango. Kusango kuri kutaurwa, kuri kutaurwa chirungu. Kusango kuri kutaurwa haugone kukuenzanisa nekudotito kuri kufona sekuru vari, haugone kukuenzanisa nekwamurehwa kuri kufonywa namukanya vari. Kureva kuti panyika pana chero pakanaka zvinengei, iwe neni rega ndikuudze mangwanani anhu, tiri musango. Tisakanganwa kurangarira chinokosha. Chinokosha chii? Kusango kana kukaendwa. Chinokosha kurangarira kuzodzoka kumba. Chinokosha kurangarira kuzowana nzira yekumba. Nekudaro mangwanani anhu, ndauya neshoko rechenjedzo kuti munhu usakanganwa Mwari, usakanganwa kumba. Chikonzero nei? Tiri kutaura zvaMwari. Mwari uyu ndiye akakusika, ndiye akakunza panyika. Mwari uyu ndiye anokupa zvokudya, zvokupfeka nezvese zvaunoshuvira. Mwari uyu ndiye anokutarira, ndiye anokuyambudza, ndiye anokurwira. Ane paakakurwira pamwe pausina kutomboziva, asi ruoko rwake rwakaratidzwa. Ndosaka shoko rabva razoti kana munhu akararama makore mazhinji ngaafarire ose. Chirevo ichi chinoita sechakanaka, asi iriva zvakare kwatiri. Kunzi panyika pauri ipapo, kusango kwauri ikoko, mazuva auinawo, makore auinawo, fara ufarisisi. Vakandidzidzisa kutaura, vakanditi ukaona munhu ataura ukanzwa akuti asi fushira zvese zvambotaurwa. Panzi panapa munhu ngaafarire makore ose aangararame, asi asakanganwa kuti kune makore ari mberi. Bhaibheri rabva rati asi ngaarangarire mazuva
erima. Mazuva erima nde ap. Mumazuva urikurarama. Mumakore akanaka. Mumakore akawanda. Chekutanga gara navanhu zvakanaka. Rangarira kuti uchachembera. Rangarira kuti kuchadoka. Kukura chaiko kukwegura kwepanyama. Kudoka kwamazuva. Kuchembera chaiko kunoonekwa kunzi maimbonzi puti ningi. Asi mavambuya ningi. Nasekuru ningi. Kudoka kwamazuva. Pauno gara navanhu nhasi. Gara navanhu zvakanaka. Nekuti kuchadoka. Usakanganwa kurangarira chinokosha. Unoda kuchengeteka mangwana. Chengeta vamwe zvakanaka. Unoda kugara zvakanaka mangwana. Gara zvakanaka navamwe nhasi. Nokuti mazuva akaipa ari kuterera. Shoko ramwari ratifara ufare maari. Tichikura mazuva atakakura huku dzaisauraiwa pese pese. Tiri kumusha kwa zvimba uku. Yaigona kuurayiwa. Dzimba dziri shoma pamba. Taigona kunzi vamwe rarai muimba yekubikira. Wainzwa mbuya vakuenda kunorara. Vaita akomana. Mumba mamarara umo. Mune muriwo uri imomo. Ndava huku yaisa chikiwa ichipera zuva rimwe chete. Koko vaiti mumba mamarara umo. Mune muriwo uri imo. Vaibva vapesanei zvi rekuti mudye. Iye mudye iyeyi. Ukafunga kuti wanzirara uchiita pati. Nhamo yacho unoiona mangwana. Kunenge kuchiita sekwaedza. Izvo kutori kudoka. Ndava vanongomuka vakananga pahari yavo. Vanomuka vakananga papoto yavo. Voti muriwo wemasikati wandakasiya madeko uri kupi. Rega nditaure newe mwana wamai vangu. Kune kwatichabvunzwa. Kunzi utano, simba, nyasha, kugona. Nekunaka kose kwandaka kupa uchienda panyika. Kuri kupi. Urangariri kuti kunodoka. Kudoka kwa mazuva ndekupi. Kudoka kwa mazuva ndekwe kuti. Kunyangwe rinda. Rino uya. Guwa rino uya. Mazuva akaipa asati auya. Rangarira mwana wemunhu. Rangarira mwana wamwari. Usakanganwe kurangarira chinokosha. Nyika ichifadza. Nyika ichidakadza. Asi usakanganwe kuti pane chimwe chinokosha. Tira mweya wako zvakanaka. Tira mweya wako zvakanaka. Tira mweya wako zvakanaka. Nekutsvaka nekutora Jesu Kristu. Kuti ave mambo naishe upenyu hwako. Mazuva erima asati asvika. Jobho unoti. Ndawaridza nhoo yangu murima. Honye dzichava mai vangu navanunʼuna vangu navazukuru vangu. Zvandaivavarira zvakona. Zuva iroro risati rasvika. Unofanira kurarama. Uchirangarira kuti richazouya. Regai ndinamate newe. Baba vari kudenga ndinokutendai mangwanani anhu. Dyaraiwo mandiri. Dyaraiwo muhama dzangu. Modzi nemweya wekurangarira kuti kune mazuva anouya. Mazuva akaipa. Nguva yamakatendera kuva nayo pasi pezuva. Tiichengetedze. Tiibate zvine uchenjeri. Tiibate zvine ungwari. Kuti zuva rakaipa parinozosvika. Kunze pakuchazodoka. Tisarasika tiwanikwe kumba. Tipai mwoyo wakachenjera. Tigone kuverenga mazuva edu. Ndinonyengeterera hama dzangu. Vakomana nevasikana vana mai nana baba. Vawanirwe nyasha nemi. Vapiwe uchenjeri nemi. Kuti vagone kurindira nekutarira mazuva aya. Muzita raJesu Kristu. Aleluya. Tinotenda hama dzangu. Muve nenguva yakanaka. Ndinonzi Pastor David Kapofu. Nyasha dzaKristu dzive nemi. Amen.